Guys, I'm so stressed. Stress andinayo inogona kutondikanganisa. Mawana. Ndine stress yemusoro wangu andimona veta musoro wangu. Wasakara malines achasakara kuti ndiende kusaluni ndinorukwa malines hanzi $100. Apa kuti ndidunure bvudzi rangu kuri kutonhora rinodembuka nechando saka mawana. Ndichangoramba ndichingoisa Jamaican castor oil yangu castor inonzi coconut oil. I'm sure by the time I ndodzokera kuZimbabwe bvudzi rangu rinenge rakura longer than this saka guys, I'm so stressed. I don't know what to do, but mawana apa ndoda kugeza apa zita zvokugeza kwacho. Mama, I'm coming. I'm so tired. I'm stressed.